Hello guys, munikuita Zitandi Ella King kuna wanga wasati wandiziwa. Guys, nasi ndauya nemunyaya yandinayo guys. Nyaya yandinayo inonakidza inofadza. Asi nyaya yandinayo nasi guys, yakanangana nemaproducer. Kana vari kuda kuita maproducers. Vane mastudio nevari kuda kutenga mastudios. Guys, vanhu vakaita sevawo ndiripo pakuvabatsira guys. Ndiripo pakubatsirai guys. Kune vane mastudio asi vasingakwanisi kumashandisa. Handisi kuti ndinoziva zvese kana kuti ndinogona. Zvandinozivawo zvandinogona izvozvo ndokwanisa kuita sei kubatsirai nezvandinogona nezvandinoziva because inini ndiri producer asina godo. Ndiri producer uye ndiri artist asina godo. Saka tiripo pakubatsirana because vamwe vanenge nechido but vasina vanhu vanokwanisa kuvaonesa. Unogona une studio but usingakwanisi kudi kuita mabeats, usingakwanisi kurecorda chero chero kugona kurecorda usingakwanisi kudi kumaster kuti uve nequality yaunofarira yaunenge uchida kuti ifadze vanhu. So guys, vanhu vakaita sevawo muri free kundibata namba muri kudziona ndinokwanisa kudi kubatsirai pane zvandinozivawo nazvo. Vanenge vachida kuona kunzwa music yangu nequality nemabeats andinoita. Mabeat angu ndino uploada mabeat nemasample ku Big Eagle Music channel yakanzi Big Eagle Music mushawo mangoma. Mukangoenda ipapo mukaiona ine zigondo so nice zigondo moto vamaza kuti ndiani ndipo pari kuuploadwa na Ella King. And then vanenge vachida kuona masongs angu achidaunza quality yandinosota munoenda pachannel yangu yakanzi Ella King. Ella King ndo pane masongs angu uye zvine mavideo ipapo ndinobatsira vanoda kubatsirwa kuedita mavideos, kuoneswa kuedita mavideos, vanoda kuedita mavideos ati ndinokubatsirai. Mukaenda ipapo pachannel yangu yakanzi Ella King munowana aripo mavideo angu andakazvieditira. Mavideo aisi ari papo ndinozvieditira, ndinongotsvaga someone ondishuta ndobva ndazvieditira. Ndichinongaenda kuBig Eagle ikoko ariko mamwe mamidley andakasota ariko ikoko mozvionerawo. Kana uchingofarirawo ati rangu mondibata tobatsirana. Asi kuti ndichikubatsirai guys, mari hapana chikoro chemahala munozviziva. So muri free kundibata vanoda kubatsirwa namba muri kudziona. Inini ndiri based kuSouth Africa asi kana uchida kubatsirwa uri kwese kwaunenge uri zvechingobva nekuti taurirana kuti chii. Ndinouya kana uchida ndiuye, kana uchida kuuya kwandiri kustudio kwangu unouya. Handiti kusanganisira nevideo ine yanomona. This video riri kubuda musi Friday yatiri kubata musi wa7 Feb Friday 7 Feb 2025. This video riri kubuda ndogona kungoisa zvimawatsi mumbonzwa. This song iri kubuda Friday. Mugona wamboenda muchanoonawo muchanonakirwa. Wanga vasina subscriber mobva madini masubscriber guys. Thank you for love and support. Love you.